Bishop Mukumba Simukao kutaura mashoko ane amuchele pakati penzvimbo ino panguva yanga ichiparidzwa apo ngaona ngirozi mbiri pananga achiparidzwa wacho asimuke ngaona ngirozi mbiri dzabva kudenga asi panguva iyi ngaona mweya muchene wanyanyisa nengirozi dzakagara pamusoro pepulpit iyi izwi ramweya muchene rikanditi ona ngirozi iyo saka ndaione chikuruka maoko mayo mapo yaikaita sekutengeka vhumbanira mwana panguva yabva yadzika ndokomira padivi newe panguva yanga vachishumira izwi ramweya muchene rikati nokuda kwebasa raMwari nengirozi dzayerera panzvimbo iyi Mwari abvisa chikwambo chisingadi kuti uve nemwana. Saka ndanetseka muchirevo chamweya mutsvene ndichiona maoko ako muchiiswa mwana. Izvi namweya mutsvene rikati vanga here uine hondo inoratidza kuti ine kusungwa mukati maringe nevana. Ndokunoona ngirozi yaburukazve yaburukazve imwe yacho yabva yasvika renhoroseta musakanganisika ndini ndanga ndisina kupedza kududzira chizano ndaona imwe ngirozi yacho yasvika yaiuya iri zvechikadzi ndokundomira kuapapo panguva yangu vachindoshumira izvi ramweya mutsvene rikati makorokoto pauriwe nokuti waropafadzwa mugore rino nechipo chemukadzi akanaka uye mukadzi wako uchaita vana nokuti wakacherengwa makore anga achiita 35 kana kuti 37 zvichida sekuti une dambudziko irori 35 Anika yakamorona saibenta saka zvinamweya mutsvene rati vanga vakanyanyisa kuyera kwasvika pakukunda zvikwango zvasvika sekuti zvirikubuda kubva kubhikita munzvimbo yamasvingo unobva here kubhikita iwe kuri kumasvingo saka zvakundwa vanako kudenga kwakubatsira hanzi unako uchibata basa rani raMwari nguva dzako dzose nokuyera kudenga kuna Mwari wopa umwe mai dai kudenga kwatibatsira ndaona panzvimbo ino vanhu vazhinji zvanzi vadzimirwa muteerera kune vane matambudziko amuteerera ane murume anoratidza kuti kundopinda mujere mangwana asi ndabvunza pamberi pamweya mutsvene kuti wemhakani hei ndobva ndoona matenga angachiratidza kuti ndemvura tikati zvandoona mvura zvairi yakanaka ishe wekudenga munoti kudii zvikanzi basa munhu unonzi mangwana saka ndaramba ndakagara apa ndichitaura nendimi zvikanzi zveshuwa kune munhu anonzi mangwana tine here munhu anonzi mangwana vakurana mapanyika ino Tana Ikaya Samachona Resma Shima ndinobvunza Mwari nekuti rimwe nguva ndatomboda kumira kuti mukutaura nendimi vhangeri richiparidzwa zvoita seunopikisa mweya asi ndiwe mangwana wacho kai mangwana unoita zvebho
kupinza mukoma wangu. Ndanzwa kuti mukoma una mukoma here. Hongu. Wakawapinza basa. Hongu. Saka pane guru rafa panzvimbo inoyi. Vapinza mukoma basa. Mabasa pakabva pabiwa. Hongu ndisekuru. Ndisekuru. Hongu. Saka ndisekuru mukoma here. Amira. Weya muchene right stepper kama makarabi Paulo Masha state for mind. Baba kudenga. Vaona. Pane nyaya kunzi mukoma wachangopinda basa kwavakabiwa. Ndisekuru. Pane nyaya kuti mukoma wachangopinda basa pakabva pabiwa. Saka iwe mangwana uri kuatenda koti. Kana kuti une nyaya iri kupinda mukoti yekunzi iwe ndiwo nechiziyano sei zvazoitika kuti uyo achipinda basa achibva pabiwa. Ndiro pane nyaya. Zvikagodaro asati apiwa zuva rekoti. Asi vakatosungwa. Saka iwe hauchasungika. Yes. Icho. Yamuchena ati mweya weri mara Satani aida kuti basa rako rikanganiswe. Zvisimudze madhimoni urombe. Saka mweya muchena ati pakunamata paburuka ngirozi ndiwo mumwe wakundirwa parima iroro. Ndotenda Mwari. Saka wazokudza Jehovha uri pachechi iwewe dhoketi rako tatorivhara. Bishopi Jawangwe. Asi kudenga kuri kuramba kuti bishop. Hazvona manje. Hand we set mighty grammar. Inspiration. Bishopi Jawangwe. Muchechi muno. Tine mumwe anonzi Jawangwe. Ndoda anonzi Jawangwe nokuti kudenga hana kumira sabishop. Ndimwe bishop kaya. Saka ndoda Jawangwe asiri bishop. Mukadzi wake ni nesi kana zvisanoneka. Simon Peter and Manasa, munhu waMwari ndaona uchinamata asi ngirozi dzamweya mutsvene dzamboda kudhonza dzichida kuti dzikuswededze pedyo kupinda mukati mechechi. Kana takaungana sezvizvi unenge uri chii? Hakuna uchimira usi pachechi, uchimira usi pachechi, ngirozi dzobva dzakakudhonza kuti uswedere muchechi. Saka ndada kuti pamwe pada une rimwe basa raunganaro muchechi risina kutendera kuti uwe pedo nawo. Uri security. Unogara pachechi kaya. Saka iwe zvawakaita Mwari akupongorera nemari. Wakabva waronga nemukadzi kuti zvakanaka kuti mukadzi wako wacho uri pano. Saka wakabva waronga kuti iwe udzidzise mukadzi kuti aite nesi. Ndaona kuti hazvizvo kubvaumba kwawo, zvirikubvaumawo kwako kuti umudzidzise. Wakabatsirana naye nemari yekuti aende kuchikoro. Adaira. Wakadzidzisa mukadzi unoreva kuti kumuendesa kuchikoro. Akasvika pakupasa dzidzo dzake zvokusvika pakuita nesi. Saka iwe ndakuona wakakotama uchirova matombo angu achirova zvanzi matiles kudenga. Saka zvandaona uchirova uchidaro uchishanda
zvasvika pakuti mukadzi wako oshanda zvino. Saka paita nyaya mumatenga, nyanzi kudenga mumba menyu, njozi dziri kupinda dzichibuda nekuti uri muvhangeri, asi vatendi vane nzara nokuda kwepopoto iri mukati memba yenyu. Mumba menyu mune nyaya. Saka Nyamutenga ati, mhai, endai kumba, mogara zvakanaka muchimba shindidzi nokufara, muchikudza murume wenyu. Nyamutenga akati, ashangwa kuti mukadzi aronge zano rokuti iwo hako sasashanda, tinobatsirwa nekuda kwemari inobva kubasa ino wakandidzidzisa. Saka mumba mako mune mhirizhonga nokuti ikada kusvika pakuputsa imba yako. Asi ndafara kumatenga kuchiburuka mutumwa, zvikanzi nemutumwa imba haiputsiki. Asi kunema ndobva